Ex-wife yaseWitness Sonja says she want a financial settlement in order to move on. Ati tofanirwa kushera mari ndokuti ndigutsikane kuti marriage yapera. Hi guys, welcome to T-Fair Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. Sonja ari kudedzera kuti ndiri kuda kuti tishare 50-50 ndokuti ndigutsikane kuti muchato wapera. Tarirai munzwa. I think I was more emotionally involved than I should have been. This separation, you know, like I used to be like, what does this mean? Why is he doing this? And 2024, ain't none of that. Give me my check so I can move on. That's where I'm at. That's the energy I'm at. And guys, we need to just rally behind that now. Settlement, so that he can move on freely with his life. Amushuwa mazvinzwirawo mega ndozvataurwa naSonja ex-wife yaseWitness ari kudedzera kuti ndigutsikane ndipe 50-50 zvese zvauinazvo ndokuti ndizive kuti marriage yedu yapera. Guys, musandiudze kuti hey chirungu chanditiza. If you know, you know. Read between the lines. Musataure kwamusina kuswera. Vazukuru vambuya naenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Aripo mumwe munhu auya akati marriages in Zimbabwe are automatically out of community of property. There's no post-divorce settlement. If she failed to get one during the divorce, zvatovharana. Mumwe munhu akati there is no man she will ever meet again who will pay for her needs like what seWitness did. Worst of all, she has kids nakudhara. The only connection she will ever have na Boss Wiki are the children. Other than that, she won't win. We are in Zimbabwe, not America. Munoshanda simba and mari. She could have just kept quiet and eat money though through her kids cause she won't win. Mumwe we are the police, we are the army, we are the judiciary. She must chill and take notes from Mary. Munongoziva mega ZANU-PF inokudza kuti saka muchaita sei, of which Mary naye akadarika musituation yakaita sei naChiwenga. Hapana kana chaakawana, ari kutorwara zvekutofa. Vamwe vanhu ari kudedza kuti anongona akatoisirwa poison. Mumwe munhu uya akati iye Chivayo refused to sign divorce papers cause they will go half in everything. The marriage was based on community of property. If he signed the law, he was going to lose. That is why akaramba seWitness. Mumwe munhu akati she was there asina chinhu and akaita mari vari vese vari married. It's the law of course. Divorce settlement pachanakidza pamalawyers aSonja. Mumwe munhu akati it's such a shame that he got away with the Gwanda solar power project case in court. What more a divorce case aambofaka wina Sonja seWitness akarova pasi nemari yekugwanda iyaya. Mumwe munhu akati she want to fight ZANU-PF. I don't think achawina. Mumwe munhu akati go ask Mary how much settlement she got. So guys, handizivi tinoti kudinazvo. Iye Sonja ari kudedzera kuti ndipe half pane zvese zvainazvo. Vamwe vanhu vari kuti wakadii kudzidza kuna Mary because Mary hapana chaakawana, plus futi iwewe haungarwi neZANU-PF. So please comment down below guys, mutiudze kuti which one is which, because ivo seWitness vane mumwe mukadzi mutsva, of which mukadzi wachona vanenge vakamurora ne1 million mari yemaroro. Akadedzera iye seWitness akati iye Sonja nevana vakaenda kuholiday ndakavapa 2 million. Zvimwe zviri kutirwadza isusu ndezvekuti mari dziri kutambiswa netimu iri rakaita sana seWitness vanhu veZANU-PF imari dzedu isusu vanhu vemuZimbabwe, mataxpayers isusu tobhadhara mari dzedu, asi vanonge vachingoba vachidya. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedzera kuti munhu uyu akaendeswa kukoti nenyaya yeproject yekugwanda yemasola asi akatohwina, saka anotadza nekuhwina panyaya yedivorce yemukadzi wake. Plus futi we are the police, we are the judiciary. Saka muchaita sei? Obvious anongonzi ndiye ahwina. Saka Sonja ari kunzi just chill, ungachingofanira kungodya mari wakanyarara, manje waita mawara unopaparika. Guys, zvinonzi read between the lines. Obvious seWitness vane mumwe mukadzi, asi chinhu chatinoziva ndechekuti munongoziva mega munhu akasimba, munhu ane zvidumbu kudai so kanhu kake kadiki akambosviki kunyini kuti muri kuti chirungu unogona kana kuti
asikagoni chirungu ndezvenyu izvo ratove drama. Obviously Wicknell munomunzwa anofemereka ko kana achiti alula imika